muri gopera kuti muri pere amen chichi saka mwe wacho anga kuda kuri apa baba kuti mwe loka chifungu kuna baba ndiye namaya wonke lo mama atiro kupedza muri tasumuka dimu muri uno haleluya amen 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 ndarava indava torwa kana matose zvadai so ndingati pe kuti indava vano ikulekene so vanga vachiyambutswa mune dzimwe hondo vachitsatsiswa kwezvimizini zvakazvora kuti vaitenge munhu anopunzika ari musango ari vete ngava muto ngaenda saka kana munhu achinga abva pachecha anofanira kuenda kwa pasi azvibatsiri kuti vasiye parara oza vatingobva pachecha vakanodonha kwakati vakadi saka zvaonekwa nemweya mutsvene kuti hondo iyo yehakwe akwanise kuparara amechete haleluya mungazofunga kuti vamwe mudhara yavo yakaaiwa haleluya vanhu vanodya sauti neshuga vanofungira zvisizvo nokutaura zvakawanda izvezvi nhasi kune mavhidhiyo akawanda nenhoroondo dzakawanda muraini amen chechi haleluya vatendi vanofanira kukura muna kristu ngatiende kutaura zvisina kutaura.